for tuning into Zim Newsbeat TV. Tuwana tuchecheni veso. Tuwana twose tudiki Tafavero ni shea tukupitana ni shikora na kane ofiti. Na vino nauye uroi yakanganisa vana wakana kwenda kuchikoro iko vina wasokwanisa kwenda kuchikoro nekuda kukuroiwa. Tukapita kuchikora tukuyangana tukuona afo wake tsokora pasokoro na mnango wache watapita naye kuchito achitwa chihera. Vana vanotukana wakaenda kuchikoro wanoona pamberi pavo pachuya mbuya wawa. Nawe uchihera, unaona kuchihera. Saka vana wanoona mbuya wavo awa. Iyo mwanzaniwe. Chera takawanda. Vana wanoona mbuya wawa anonzi Beti. Achienda kumberi kwevana achivakotamira vana vaBeti anenge ane shamwari yake inonzi Chihera.
Abona chero. Iwe chera uya ere. Abona. Ngauya. Iya. Kutotiza jera. Mawaya nani jera? Roy pinamgomo mo. Ya ni bebele pon. Goyambira ariko binaenda kwa. Goyambira good ariko. Ngakho ngibone inqhamu. Ani mota. Cha. Ana kujana na kula. Sauti wakati iko South Africa mzukuru notenda mpwele wangu pase mkombe wa moyo uya visa shangu zako wewe kukanuka mkombe Hayo ipa hapa juice. Asa afunga na sekuru. Daudi munzu muri pa juice. Kana ipa juice. chenye mkombe wa moyo mpase wangu tora mkombe odoro mtipiro mzukuru ambe Ambe. Mbona nani wauya nani Komana arikubi. apase mkombe kama wape mkombe wawanja wanune mwana doro iko kwa varigo mpwele wangu pase wanu moyo wapano imurugona na wanu pase wapano unouya nyenenyu doro iko zvinowala masvika pano tokupayo redu repumataka ndokani mumwe makasununguka zvenyu kudai zvikunze munono makasununguka ni mwana iwe Robert kani rapa insiririsa maji kana ine kachoka msozi kana kutunyana na kani nawo iri papa inosiririsa kwazvo ndaona vazhinji vayevedza misodzi nayo panapa Zviri munzeve sekuru. munhu kupinda kuchito nawo miranda munhu kuenda kubasa kunotsvagawo mushando haisi mhosva munhu nawo kufundisa mwana zvakaipa kuti kana munhu waita uroyi hwako otanga kupengesa mhuri yako tarenje yapisa manje nhau iyoyo yakaitika pamhuri yakashata inondishungurudza zvikuru wana wemusikana abwera pachipade changu unoona uyu musikana akamira apa auyawo nhasi watinoti cherawo iwe naiwe chera ini uniziva ini unondiziva oda patelefoni unosindiona pamedia pachivhidivhidi ukuona ngani chitika rifridade vinongocheza rifridade de kani yomara ukaita kuzungurira anango mauza nyera anzapo nhau iripo yatinoda pano tinoda chokwadi chinongobuda pachena kamwe chete nekamwe chete pasina kutanga wambotenderera uchipedzera vanhu nguva nhau iyoyo inopa kuti gumisire kana takuitisana mangange tinozonetsana kana kuomeserana uchitsana uyu beti adareva kare nekani yako beti akataura kare nenhau yako nechiitiko chakaitika pakati pako naiye ungofara uri kundinzwa zvandiri kutaura wewe yasarira nkani yayo madziri avo kuti nkani muraita tani muchokuno kupinda tuzuyu afrika kuti muraita tani na tani kuti ine ndaitaona kutadziwa zvonaita tereteri apa nkani kuita tereteretereteri basi timarize saka nhau yasarira kwauri iwe kuti ufungudzire wewe uchakuyamba timakura tudzuka chekutanga moyo wako kasununguka here ndosaka ndatoya kuno nawe kuti uzarewo ndakukakatiza aiwa kana chinenge chiri chokwadi kutaura kana ndakukakatiza ndokopanzi kana ndiri kukumanikidza budako panze aiwa musiri kundimanikidza ndoda kuti nditaure zvandikuzviziva uyu mbani uyu ndiani tongwatiwati mama pakuditana vachivamhoresa chiita maaga momupasana kare kare chimhoresana izvo musimhoresana muchiita sekubvira nekubvira samama vako ai munombundirana iwe nakuti pazopasi
Mbundira Asi zomuchita. kutikira nezvo Zvamuchita, musiboita samama wako. Chari tori. Zvatinosita ndikavaona. Mukambundira muchimhanyirana zvemuchita. Muchita mukamakaita sana dakurisai pasite. Unoita musharira uchishasere vantu motombundikira nemoyo somufaro. Robert, vanhu vakudanya yavo ngabude. Asi vanhu ava vasi kuda kuti vabatsirwe saka Zvopasi pamvura vari pamuti. Ine pena kuudzwa neitwa tax, pena ngodzina dhambisi. hanzi pamwe unasondiziva ndinonzi Tashu rimwe zita rangu ndinonzi Dhambisi. Murunamirizwa! Apa waita sort pomwe. Hanzi iko zvinozvi waita laki. Uona wewe musikana? Hanzi urikuona musikana wangu agara. Ndichera. Ndichihera. Iwe namba ndochera. Iwe ndazwa kuti ndichihera. Musanditira sekuru nyatsotaura zvinhu zvinenge zviripo musambonditira feva. Aya, pani mafeva, ini ndikapana pano. Ini kana mama ane bara kana rifiti kupana. Hanzi ini kunyangwe amai vakabereka homwe yangu kunyangwe vari variwo ndinovabata. Ndinonoreva kufasa kuti iwe uonayo. Hanzi ndakotaurira pakufara handite basa ndakatsamwa. Ndoda kuita basa yangu newe ndichiseka iwo ndichikusekesa wakasununguka. Ndiyo kusaka ndati musikana ari apa ndichihera iwo ndichiherawo futi. Wachimborera atore. Tifuna kuti uyambire pangani ya telefoni. Hai ndoda kuti utangira kutaura panhau yefoni. Foni kuita sekuru. Gonyambira. Foni nauri. Akagonyambira kadika. Sekuru. Ndoda kuti nditaure chokwadi. Inini ndakaenda ndatane 4 years ndadzoka kuSouth Africa. Ndadzoka ndiri kuSouth Africa ndakatonzi vatambire vari kuwe. Nani? Nemunin'ina wangu ndakatoti ana maipela vari kuya namama. Munin'ina wo. Munin'ina wako. Ngabwera. Ndatomboda kutomboramba kukuvatambira. Saka Amira. Iwe umbani. Ndisisi wangu. Pole. Ndi mama. Pakita. Ndi mama pakuita. Ena toziona. Ndiyabwa. Kama wacho. Lakini ndakagarawo kunoku. Wakunoku. Iwe ndodaza uyu kutambira uyu. Iwewe ndiyo kwanza uyu kutambira. Vakawataurirana vari vari. Ai. Vakanga vataurirana vari. Ona nyata Aya ndikura kutoka. pawakazoyana. Ai iwe. Vakatanga vataurirana vega vega. Ava vakazonditsvaga. Vakati sisi venyu vati tidirectei kuti tinofamba sei. Adaenda kuya kuti Kuenda kuCape Town. akatambira awa ndiani? Ndindakavatambira. Cape Town. Vainomwe mukadziwo ndichitoda kutomboramba. Mira. Pandabvunza ndopindura. Kana kuti tanhorondo. Kana ndazokuudza kuti endera mberi paunoendera mberi. Kopa kudzoka kuno akatambira uyu. Iwe na uyu akatambira mwendera. Inini ndindakatotanga kudzoka kuno patane 4 years ndadzoka. Ai. Ndati. Iwe na uyu akatambira mukuno ndiani? Kuno kuZimbabwe. Ndindakanowata. Chari nikuda Ndinotambira zvinhu zvaibva kumwana wangu. Pakuenda kwavakaita kuSouth Africa ndiwo kavatambira. Vachidzoka kuno kuZimbabwe ndiwo zvekare kavatambira. Ndo pari kubvunzwa nasekuru ivava. kunavo. Regariri kunavo ndi vanchito. Uya chibwera tuzunyina Afrika ndoda mutambira. Achibwera pamwe uko wanyerana uko. Abwera red ya Zimbabwe ndoda atambira. Pasina zomira zvakanaka kuSouth Africa achidzoka kuno kuZimbabwe ndiwo kamutambira. Vakurwara nekuti hama dzacho ndo dzakatonditi vari kuramba kudzoka. Saka ndokumbira kuti vanyepere kuti mwana ari kurwara mukomana last born yawo. Ndindakatoita futi kuti adzoke kuno nekuti vaitorambira ikoko. Mwana wawo mukomana. Anonzi Zokora. Asiru yakuwara. Asi ari kurwara. Ndo pandakabva ndati mama mwana wangu asi kuzwa mushe. Ndindakatoita kuti adzoke achitonzi vairamba achiti vanhu handisi kudzokera nekuti vana vangu vacha vanoda kudura iwe. Iwe Beti uyu ndiani? Mwana. Pakuita sei? Anira mukonga fanana Ajera. Naoza pasa mkazo wa muoroji. Okay. Uyu unomuziva pakaita nani? Hanzi unomuziva pakudii? ndakamuziva pakuti ndakamushandira pamba.
imba yako chakatanga wakaimba kuno kuzvinde kwenda South Sea mapesa kwakaimba kumoita sei vanhu vakatombogara umwe nomwe ari kwake iye ndobva atoenda kuSouth Africa ndibva azodzoka muna okay kwese kuti ngadzokere mashure kuda panyaya yefoni yamakaita kuti mutengerane kana kuti mumanikidza kutenga foni inoyaizwa yakuti vana vakaona foni vaidonha chimbotudza nyaya yefoni chakaitika chii chakaitika pafoni ndechekuti foni inini ndakanga ndiine foni dhara saka mwana wangu ndobva ati mama mungaindine foni dhara mushamba ndati inini handisuda kuno tatiri kuSouth Africa tese iwe nauyo akatanga kuya kunofunda auya akazoti amuende foni dhara papisha ai tatichiriko tese asati auya kuno okay musati maita zvavo ale ndobva anditi mungagoni tinoende nefoni dhara madi matenganiwa ai inini ndine zvakawanda zvandiri kuda kuita handisi kuda kuti ndiweste mari zvinhu zvandakangobva nazvo chero ingava hembe ingava chii ndo zvandikuda kuti mari yangu ndikuda kutori kunosvika ndichiwana kutangira vakati mama hazviiti ndakatombogara batazoti mama muna 2023 okay ndanotenga amira saka nakuri yo ukupenga uright uri kupenga here kana kuti right handisi kupenga ichienda kwakwauri kuvhuruka chatikwatara ungonachi iwe ndidairewe kuvhuruka chatikwatara ungonachi kana usina katiri konofundika tari zvibatane zvakutaura nezvakuti zvaende andizvo zvinokotaka nidhakisi urapara moto pano kutangurai ora mbora makwamva iwe beti ndivowasenda sini kana foni panobva ndanotenga foni ndakatenga nemwana wavo wani wavo awangu ariko kuSouth Africa awanga chiri South Africa iwe pakatenga foni wacho pavakatenga foni ndakanga ndichiriko but yakatofa ndiriko foni yavakaenda nemwana wangu kunotenga okay chabwino ainambogara yafa yanga right iyo kuti yakafa pandakabva komama aitoti ndoda kugadzirisa foni yangu ende pavakanotenga foni vakatoenda nemwana wangu seku okay iwe tori kumba foni iwe na uyu akamanidza motenga foni yako ndo akanti ndaimotenga foni nyowani ndandabva nayo kuno pawakaramba chii chakaitika takatogara ndichiti handisuda kutenga foni zvikanzi hamungagoni kuti muende musina chii 10 hanzi kana muripo 10 muchifamba mona $100 yakadonha apa pana 100 yakadonha indoshaya muridzereyo makaiona makati pane mari $100 yakadonha ikoko amabvira makusvika asi mukuenda na ikoko moiona mari tikabvunza kuti mari ndeyani yakadonha pa $100 pa 10 wenyu panoshaka munhu ati ndeyangu here panoita wangani panoita vanhu vangani vanomhanya munoibvutidzana ndeyangu mese kudonha nakuchoka makumbo kumhanyira mari ya mese unongoti ndeyangu handi nekuti imari yakanaka koma madhodhi rinosvika apa ndakadiki kana muchifamba muri 10 murodhi moona zimukonde redhodhi apa ziko zimukonde redhodhi takabvunza dhodhi nderani panarobvuma nderangu here kunyamaraku wapfeka bhurukwa sokupinda bhatani sokusunga kunyange riri rako wakopfeka bhurukwa rako wapedza kudhota usunga ipapo kuti dhodhi nderani riri rako unaribvuma here sei musingaribvume nekuti rinonyadzisa uye rinosemesa handitika yakandomira padhodhi raka ndanakatomira padhodhi raka kureva kuti dhodhi chinhu chakaipa hapana anochibvuma chinhu chakaipa handiti asi pakuriita watoriita wega uchitoziva nderako even mumbe chiteererai munzi iwe beti pankani yanu ya usatanizi muri vangasi panhau yenyu yeusatanisti muri vangani dai zvinhu zvikataura ukatarisa kukamera muri vangani beti ani nani inini nani
iwe ita inini kana ari uyu wati na uyu taura ipapa aiwa taura waripo kuti kana ari uyu ta uyu muri wangani muri wangani pana wenye satanist tiri vatatu nani ani nani nani uyu ndi Manyara uyu ndiye Manyara ere iwe inzwa uyu kuti iwe ndo anyera apa iyi ndo ndiri apa aiwa sekuru ndo zvandandichikumbira kuti inzwa chiko tara mubvunzo kuti uyu kuti ndiwe amamira apa ndofunga kana pfungwa dzawo pamadzisikuita zvakanaka iwe ukupenga usikupenga beti uri kupenga here uri kurasika pfungwa here kana kuti uri kurota here kana kuti uri kumanikidzwa here vana vangu hamusi vana vangu here ndoti machembera kawomuka diki iwe wakabanani ndakabana ushu uya abatiwe ero tenda kutesta brain kuti uya kupenga asikupenga tutesta kana singapenge uya kutobatiwe boss uya asikupenga ndosaka inini sekuru ndauya mkana ndichakupa iwe chii chakaita kuti uzive kuti iwewe pasatanisi una uyu na uyu makaita sei chii chamakatanga muchiita muri vatatu pasatanisi maija mwenje chikafu right ko pakatanga kuziva nyaya satanisi sei iwewe wakuti uyu na uyu mune satanisi ai sei iwewe wakati iwewe na nyari Manyara na Sarzai muri masatanisi makatanga kuita sei kuti muziri masatanisi ndipo makaja mshongo satanisi ko foni yako chii chakatika pafoni yako kuti ugadzire foni kuti vana adone nefoni foni haina zvayakaitwa foni ika Manyara ndiakangosenda zvinhu zvazviri mufoni make Manyara uyu ndakasasana nezo foni kwako iwe unoiti kuti nyaya handinambogara ndoko nawo akamoge ndodo paramuza paramazi para makwara tione tichane paramazi para makwara ako anopinda okunoona kamukati ngaenda anonojamba pinde vana kwamunogara munokuziva ataura vachikuronga everyday enda munogara padumba vana garai padumba maskerese vadzukuru pakadi pamba panapa pamugere iwe dzuro urapasa mangu yakusanza urasanza pane akapiwa mushonga wokurutsa akarutsa here ongu ndakarutsa zvakanaka apa nkani ndasiya pamuseo kuti timokesane ndodo kuti ndodo yanga nasuji yangu induze kuti chano chidachidzika saka nkani ndanayo rivodlad hanzi nhau yatakaimisira panguva yatakati titange tajambisana tsvimbo nekuda kwekuti tsvimbo iyo negirazi rangu rine zvarinondiudza saka pari zvezvi ndane anzi ndakuda kuti tichikondinya nedare renyu bheti hanzi uri sei hanzi nhasi warotei nokuyanai uyu mwe wako akasara saudzi wapedzera kumurotani ndichangobvaku okay iwe
sichera. Chera unofara here. Chakanaka ine museni. Aiwa ndiri right. Ndifunga nezuro nyaya yako yakasirwa paroti. Ndizvo zvasekuru. Nanyaya kuti wanga uchangosvika kati kashiri kanombobhururuka kachitsvaka pekuwanda napo asi hapana pakanowanda. Nyaya inenge itori pachena. Ungafara? Anzi unyatsonzwisisa here kuti shiri ingambururuke kuita seichihwanda ichitiza asi inozosvika painomhara ipapo. Saka hapana chisingaperi. Ndandichida kutaura nemusekuru. Munyaya ndiri kuinzwa hangu. Mukana ndatokupa kuti utaure. Handifanira kukupa kurega kukupa mukana. Asi sekuru achibomira kuisaka asi. Ndiri kuti izvo nesekuru nyaya ndiri kuinzwa yamuri kutaura. Asi pazviri sekuru. Pane zvandaida kutaura usati wataura. Alright. Zvandiri kuda panyaya kutenderera kwakaipa. Kuti tozvisvika kusanamiko zvisina kunaka. So ndoda kuti ndikupe mukana mutaure kaitiro kaita nyaya dzenyu tokatangopedza. Nyaya yenyu totangoita 10 minutes dzakawandisa. Sekuru. Inini pamusoro sekuru. Ndinonzani? Ndabva kwakati. Ndinonzi Manyara. Oenda Nyara inini? Haiwa kada. Sekuru ndaikumbira kuti munditarisiro kana paglass penyu. Glass ndakatotarisa nezuro. Kana kuine mhepo dziri kunzi dziri kutungamidzwa mberi kuti inini ndinzi ndiripo. Kana ndotosvikumbira kana paine mhiko dzekuti mundipeka kana kuti ndikuware kana nditeseka. Pachokwadi kutaura chokwadi sekuru. Inini panyaya dzandisi kuzviziva. Nekuti nyaya iyi patati chimboitaura panze vanga achitaura futi imwe statement kuti tambudzai ndiye akati handin'anga. Ini ndanditori kuno kuZimbabwe. Saka ivo dai vainyatsotaura nyaya yavo nemazvo chokwadi chibude pachena. Sekuru inini hapana chandinoziva. Kana kuri kundiremadza ndiremadzei. Handina chandinoziva ndakachena ina handina chandinoziva sekuru. Deno paine chandaiziva ndisina kana kutombotsvaga phone number dzamukomaro kuti ndiuye kuno. Asi ndakatsvaga nhamba kuti chokwadi chinyatsobuda pachena. Asi unoona girazi rangu rakakubata. Kunzi ndinoita zvekubuda panze. Panyaya dzeusatanisi. Ndine wangu chandinacho sekuru chekunzi hanzi ndinganzi ndiri pausatanism. Inzwa kamukwere. Kuita usatanisi ako kuti une magonyeti kana kuti une chii. Ndozva kune vakuru vanenge vachibenefita neropa renyu. Vachikushandisai. Vanenge vachiita ndisingazivi izvozvo ndikazvibvuma kwete kuti kutoziva chakutoti ndakajoiniswa izvo sekuru. Chingaunzi. Asi unozwa nyaya usatanisi kuti umwe munhu anononga ringi. Kana necklace. Necklace yaita kuita zvainoita. Ndosaka ndakabvunza kanezuro paya ndikati sekuru asi zvinoita. Alright. Vanononga ringi kana necklace. Kutanga kumisa mabasa. Andizvo. Vamwe pafoni chaivo kuti hai pafoni ngoreply message yaya watu wajoin. Asi wakwanisa. So iwewe pari kubata nyaya kwauri amene vakuchenjera kwako pakuita sei asi foni yakazotanga kukanganisa avo yakabva nekwauri. Chii chamakaita pafoni? Pafoni handina zvandakaita sekuru ndosaka ndichiitika chokwadi ngachingobuda. Pafoni makaita sei kuti foni izotanga kuti ukaitanga kumanifesta chii chakatanga kuita? Inini foni ndakatongonoitenga ichingori nyowani. Ndakoitenga ichingori nyowani handina kwandakamboenda nayo. Ndabva ndangosenderwa zvavaive nazvo mufoni mavo. Ndozvandakangobvawo nazvo kubva kuSouth Africa. Wasenderwa zvimufoni mani? Mavo avo. Vakanditi ndisiro music ndobva vandisendera zvanga zviri mufoni mavo zvese. Music, mapikicha, TikTok, ese zvazvirimo mufoni mavo zvese. Ndozvazviri mufoni mangu. Vabva kusendera chii chakazoitika? Andakangogara. Chinzwa. Usati wasenderwa waisangana nemaproblems api? Ndisati ndasenderwa naningire mapictures yani handina dambudziko randakambosangana naro kana kuti ndinoti ndakamborwarawo ndikati mwana wangu ndarwara handina. Kana ndakarwara ndogona kunge ndakangorwarawo usiku ndisingazivi. Wasenderwa? Ndasenderwa
panguva iyoyo hapana kana chakamboitika hapana. Ndobva ndati tatoparadza taifanira kudai takauya tese kuno ku 2023 muna Feb, takapedza basa muna Feb, tikazogara timirira mari dzedu, ivo vakazouya muri muna April. Indobva ndasara ndobva ndazoenda kustay in, ndobva vauya kuno, ndopatakabva taparadzana ipapo. Taparadzana ipapo ivo vachienda vachiuya kuneni ndichisara. Ndasara kweikoko handina kana kuti ndine problem yandakamboona ipapo. Ita so unzokone kwatiroke yasisa kutenderera unoza vanhu mukaba muri 2 zviri kwauri kuti uyu rikadumhise munyaya yekuti azvizive kana kuti anozviziva kana tomboti vanhu maita nyaya yenyu muri 2 zviri kwauri kutaura kuti uyu anozviziva kuramba kana azvizive dati uyu umubuditse munyaya kana asina zvaanoziva kana aine zvaanoziva kutaura kuti ndewako. Inini chokwadi chandoda kuedza kutaura patati chakumbirawo girazi sezvavari kutaura ivo. Inzwaka mupero wangu ndikutaura kanzano ngati satanizi yenyu muri wangani waiti chi? Ndaiti tiri vatatu. Ani nani? Inini Tambudzai naManyara. Pari pasatanizi handiti? Right. Ko ndikati vane nzara vangani unoti inini ndine nzara asizo vamwe wangu handizvo? Wozimuzvira wega nzara yako. Pasatanizi yenyu ndakudzokera kubvunza mubvunzo wanezuva. Pasatanizi yenyu muri wangani? Tiri vatatu. Right. Uyo chii chawakazoti uzive kuti satanizi? Chakazoitika ndechekuti ndauya kuno ndichiriko kuSouth. Ndakanga ndichirwara but marwariro acho inini pachazvangu ndandisingazivi kuti ndiri kurwara. Vanhu ndo vaitoona kuti inini ndiri kurwara. Ndobva vatanga kuunza maaudio kuno. Saka inini ndaitongwa vachiti wakamboprofita? Handei kugona kutofamba wakamboprofita kuita chiprofita. Ndakazotangira kuno ndatova kuno kuZimbabwe ndiri kwete zvokutofamba nchishope kuprofita vanhu kakuti iwewe kudai ndakutorwara. Saka vanhu ndobva vati muri kurwara gogo madii maenda kumusha. Saka ndobva ndati kumusha kuti ndiende handisida kuenda kumusha nokuti ndasinganyatsunzwa kuti ndiri kurwara zvechokwadi chokwadi. Ndiri kuda kudini kushandira vana vangu. Ndoda kuti ndiunganidze mari yokuti uyu anga ari kucollege kana apedza gore raanopedza ndora ndinoenda kumusha. Saka ndadaro kuti gore raanopedza ndora ndoenda kumusha. Ini ndo pandakarwara iye asati adini apedza. Vanhu ndopa vakaunza maaudio kuno. Ndikati vakatanga vachiti kotoudza vana venyu here? Ndikati aiwa musavaudza nokuti mukavaudza havasevenzi vachatambudzika. Plus kwandiri kuno kure. Vanhu pandairoja kuSouth Africa ikoko nevamwe vandainamata navo vaingoona zvandaita bhozi ndaingobudisa hembe panze ndisingachadi kufuga magumbeza, ndisingachadi kurara pafloor apa. Gumbeza randafuga iroro handicharida ndotorasa ndototirasa ramakonya. Ndichada pafloor apa pandokwesha nemvura inopisa nekuisa sefi ndokorobha nemvura nemop ipoma pakange takakutota handichada kutsika. Saka vanhu nekuziva kuti handisisina munhu wandasara naye upo vavati hazviiti kuti tiregedze kuudza vana vavo. Saka inini havana kuudza havana kundiudza vakangosenda maaudio kunoku indisingazvizivi. Saka ndobva vazoti vanhu vekuchechi zvikanzi gogo tikati muende kumusha munoda here. Asi maaudio akanga atombouya kundibvunza kuti mama muri kurwara here? Ndichiramba kuti handisi kurwara handisi kurwara. Kanzi right. Kanzi mama gogo tikakupai mari yekuenda kumusha munoda here? Ndikati ndinoda kuenda kumusha. Kanzi right. Yanga iri Friday ipapo. Kanzi tokupai mari, munayo here mari yebhasi? Ndikati ndinayo mari yebhasi. Saka ndagara ndichitotaura naye muvana wangu chingotaura kubva apa akangouya kuno taingotaura tese tingotaura tese pafoni. Ndopa akatanga kundiudza zvikanzi mama munoda kuuya kuno rini?
ndikati ndichauya ndinandimbosenza asi paponda ndisingachasenzi mandatatomboira bhozi mabasa ekokukuka ane madry season zvikanzi awo right kunoku mwana wenye ari kudini ari kurwara saka inini handinoziva kuti vanhu vekuno kuzimbabwe vari kubatana nevekuSouth Africa vachiudzana inini vasingandiudzi vatarisa izvozvo ndopakazosendawo ikodhiyo zvikanzi mama ikati zvikanzi mwana wenye ari kurwara ndikati mwana wangu ari kurwara upi zvikanzi gotwe ndikati ari kurwara nei zvikanzi musoro nokuti mukomana wangu ane problem yemusoro zvikanzi ndatobvako atotakurwa kuendeswa kupi kugoma pekutanga vakati ndiri kubva kunhamo bva vazonditi mama handina kumuona asi ndangonzwa kuti azotakurwa nei nemota atoendeswa kugoma right saka ndatogara vanhu avanga vatogara vatoita dhiri kudhara ndobva ndapiwa mari nevanhu vekuchechi ndobva ndauya manje ndakapiwa gumbeze nechibhaketi chakadaiwo cheuyu chemabhisiketi nemwana weava ndobva ivo vakati nefoni zvikanzi mama vakatonditi mama kana makuuya mupiwe zvinhu zvangu nachido kati right vandachidouya ndobva hazouya nezvinhu zviya ndobva handipa zvinhu zviya ndobva ndavaudza ndikati ndakuuya saka ndofunga ndakangeita 1 day and half ndatosvika muno ndakabva iri Sunday kuma6 Monday chipiri ndatosvika muno ndobva ndatofona ndikati ndasvika nokuti taifamba tingotaura ndapakati bva ndavaudza ndikati ndasvika ndapano paboka bva zvikanzi right mama zvamasvika paboka hapana chakaita bva vauya vasvikasvika ndakawaridza hembe sezvandaita ndiri kuSouth Africa zviye zvikanzi saka sekuti inini vanhu vainditora mavhidhiyo vekunoku vanga vakutozviziva zvimwe zvacho kuti tozviya zvandaiudzwa zvikasinzi mama handiikumba ndikati aiwa kuti tiende kumba hazviiti zvikanzi ndaye ndikati inini zvandiri kunzwa pachezvangu inini kuti ndiende kumba hazviiti bhozi ndiri kunzwa mhepo iri pandiri kuti ikabva pandiri ikaenda pamwana kubva kwayo kunonetsa ikaenda pahama kubva kwayo kunonetsa saka inini ndoda kunanga kupi kuchechi zvikanzi handeikumba ndikati akumba handisikuenda zvanzi zvichokwadika nemama ndikati kumba kutaura chokwadi handisikuenda handina ndakabva ndahaya mota ndobva ndavahayira mota vaenda kumba vaenda kumba indakabva ndaenda kuchechi kuskyline ndaenda kuchechi ikoko ndobva ndasvika vachingondiona kudai vanhu vekuchechi vachibva vandirova zvokundirova zviya ndakarohwa pachechi papo zvokurohwa zviya kumusana uku ndakarohwa zvokuti kana vaneiziva nyaya ika vakaiona vanotaura kuti chokwadi mai avaita chokwadi ndakarohwa zvokurohwa zviya zvikanzi mai ava vakaberekeswa nyoka vane nyoka 3 mudumbu mavo saka tiri kuzama kuda tirove nyoka idzi dzidini dzibude nyoka idzi ndikati saka ndiriko ikoko ndabva ndaenda kuna mai vamwe vatainamata navo vakuru pachechi ipapo ndichigara navo ndisina kusvika kuma ndobva vafonera vana vangu vakauya 1 ndobva kwauya musikana wokupindura handina kumumhorosa ndaida kuti munhu wese atanga kusvika pandiri ngaatanga anyengetererwa ndisati ndataura naye wese angosvika ndasingamukwazisi ndopakabva pati panhangire pachechi pai hembe dzandakanga ndakapfeka dzandakabva ndakapfeka kuSouth Africa ndobva dzanzi tipei hembe dzenyu toda kupisa hembe dzi ndobva ndamhanya ndokunobvisa hembe dziya ndobva vapisa pavakangopisa hembe dziya ndobva ndakatanga kumanifesta paya hembe dziya dzacho ndakungomanifesta ndichitaura vanhu vakawanda ndakajoinasatanisi panani ndiri pachechi paya
ndobva ndamboedza kunamatirwa pachechi paya, kuedza kutonamatirwa, kushandirwa. Ndakapedza 7 days ndiripo, hapana chakachinja ipapo. Tikagoenda kumba kwehanzvadzi yangu kwandai kuPlainview 7, tikanogara ikoko. Zvichitoramba zvichingowedzera kusvika zvakazonoenda pakamuzukuru aka kamusikana. Zvaenda kupa pakamuzukuru kamusikana manje zvanga zvakuchitaura inini neuyu Manyara nemumwe watiri kutaura kuti akisara kuSouth Africa. Tichekuti apa connection iyi iri kuita papi chaipo. Ndobva tambogara, mukwasha wangu yakazama nepaanogona napo, handidi kushora, handidi kunyepa. Kubva gore rakapera anga akangomira neni, achitoti hama dzake dzisatoziva kuti ndozviripo, achibhadhara mari. Hapana pandakasiya kuenda mumaprofita, hapana pandakasiya kuenda pang'anga, achizama nepaanogona napo. Ndopakatanga vana kamuzukuru kakaramba kari ikako. Ndopandakazonzwa vakutondifonera zvikanzi kana mukomana futi akutodaro, akuita zvekuita musikana achiti ndikuona nyoka chimbigogo, vari kundivigira nyoka, vari kundidedza, vari kunditi handei kumakuva. Ari kuti chii? Zvikanzi ari kuti ndikuona gogo, vari kuti panyoka. Ndozonzwa futi vakuti kamwe kamusikana futi kadiki ndozvakaakuita. Vandibvunza makamboenda here kun'anga? Kati kun'anga handina kwandakaenda. Kun'anga kungataurika ipapo ndekokuti shamwari yangu ainetsana nemurume wake. Ndobva handiti wona mufoni, ndobva vatonti uri kuona here n'anga iri mufoni iyi ndeye kuna Limpopo. Uri kuona here n'anga iyi kuna Limpopo? Iri kuna Limpopo. Inoshanda nenyoka. Yari murume mukadzi? Murume. Nyoka yanga yakakura sekuru, ndakaitya iri mufoni. Ndikati zvikanzi ndanchida kukusenderai. Ndikati handidi kusenderwa zvinhu zvakadaro mufoni mangu. Zvikanzi ndanchida kukusenderai zvino munotya. Ndikati mufoni mangu musandipa zvinhu zvakadaro. Ndikati wai muchigara nezvinhu zvakadai mufoni? Mosvika kuna Limpopo muchifambira kugadzirirwa imba, machidi henyu kungoyambuka kuenda kumusha, munobatsirirwa kumusha pane kubatsirirwa kuna Limpopo mozodzoka. Saka vana vanonzi ndozvavaitaurawo kuti tikuona nyoka yakakura isingabatsiri, isingaonekwi musoro, isingaonekwi kubi kumashure, iri kungoonekwa pakati, kwayakaperera nekwayakatangira havasi kuona. Zvinonzi ndozvaitaurawo vana. Ini ndakatozvitaura neshamwari yangu ndikati ina handidi usandiisira mufoni mangu, usatoisa hako, but aida kutozvisenda. Uyu angatouya kuno, kuSouth Africa, kuZimbabwe. Uyu mumwe wacho ndo wandakazosara naye, anonzi Tambudzai. Nokuti ininiwo kuti ndimuzive uTambudzai, ndakatomuziva anoti ini handina unosvika kutsvaga shamwari. Ndangoti shamwari dzaitamba nemwana wangu ndodzandakangotambawo nadzo. Handina umbosvika kuti ndakutsvaga shamwari. Shamwari yandakakazonotsvagaka ndezvekutozonoenda kuchechi. Ndopandikati pandakazotonotsvagawo shamwari ipapo. Right. Sekuru, pamusoro masikati tatine kamuzukuru kamanifesta tiri pasera, asi kamuzukuru aka kasingade kuona munhu anoshanda pano akangosvika kana kuti achitouya musati matomuona mimi aibva anyarara. Saka anditi vemidhiya vakauya mundishedze, ndida kutaura zese. Anditi akadi manifesta. Saka ane saini yaandudza ati pakati pangu kana ushu une saini yaataura kuti munondidai kuti ndiuye ndiite nditaure, nekuti nyaya iyi maisa pamidhiya. Saka enda kutongotaura chii pamidhiya. Anonzani? Bridget. Uya. Ndoti
handina kana hama iri mungondibatsira nguva chaunge ndatingondibatsira kana hama yangu inofamba neni hapana vana varipo kando hama dzenyu asi nguva chaka hangafaniri kufamba neni vanofanira kufamba neni ndeava handizvozvo auya ngaende pakati pavo ana mama. kuti zvinoiti chitiudzai ka vemidhiya vauya. Halo. Bridget, sumuka. Sumuka. Oya up. Up. Vemidhiya vauya. Ati wewe kana nini? Chitaura ikave midhiya vacho vauya. Chokwadi chacho chibude pachena. Chamamushtaura masikati. Bridget. Taura kare things. Tetarati. mazuva achitopindura dai panguva yacho anga achiti mutumbi achizitaura kuti anga achiti mutumbi uyu anga asingazvitendedzi musati iye zvinezvi achiri Bridget asi zati zvaita se nyaya yekusaida kuona vanhu vanoshanda pano angoona vanhu vanoshanda pano ngozi kuti ndizo shedze ava ndotita sebaba kuda panze chibudisa iro tsika futi tsika rimwe rasviro chibuda iri ipapapa hadzimboenda ipapapa because ndopabhodha like that.
ndotsika hangu pasira Tata. Madonidza masocks tambira mano For these and more stories, tune into Zim News Bit TV.